Hello Econet. 45 minutes. 45 good minutes. Musingandidaviri. Phone yangu kubva pa 70% kuinda pa 25%. Musingadaviri muchingotaura zvamunoda. Vanhu veConnect musandigwadzisa moyo kudero. Manga mushondiziva kuti ndivo vaya vofona. Mukati atidaviri. Mamuchikaradzana kao ndiye anotaura neni. Musaita sokunoi kwaya hamundizivi kuti ndini ani vanhu veConnect. Hamundizivi. Here pachitupa morida asika muri kuziva kuti ndiani wamurutana nayo. Ndini wamunodlira mabundles. Ndini wamunodlira mabundles. Ndoi Beatrice Mudzingwa ndiri kumasvingo. Ndokumbirawo zvekutaura ndokumbirawo kutaura naMr Strive Masiwa. Handiti gara ndiwo mukuru weConnect. Ndo vandoda kutaura navo. Ndo vanotokwanisa kuti vandibatsire chichemo changu. Handikwanisi kutaura navo nekuti imi munokwanisa kundibatsira. Ndimi moshandira kudepartment remabundles here. Ndokumbirawo kubatsirwa nemunhu wedepartment remabundles. Hakuna zvemadepartment. Ndokumbirawo zvekuti mundizoti pakati penyu vanhu vekuConnect. Ndiani kwari kushandisa mabundles angu neni? Because ndatenga mabundles 2 gig 2 hours ago. Hamuchina kana 1. Atopera. Handina zvandambomashandisa zvandatoona kuti ndo zvingapedza 2 gig. Ndamashandisei? Ndiani ari kushandisa mabundles angu neni? Indi kuti ndichijusa imuchishandisa. Indichijusa imuchishandisa. Indichijusa imushandisa. Inda kushandira imi nemhuri dzenyu ikoko. Muri kushandisireiko mabundles angu nevanhu veConnect? Aiwa. Ina ndishandiri imi kaini. Handingatengi mabundles zuva nezuva ini. Ashandei mabundles. Ndiani anga ari pa YouTube pakati penyu ikoko achishandisa mabundles angu? Aiwa. Ndosaka ndaenda kuza ndoda kutaura naMr Strive Masiwa 1-on-1. Saka aiwa. Chikonzero chitati murambe kuti nditaure navo ndiko muri kuziva kuti muri kushandisa mabundles angu neni. Muri kushandisei mabundles angu? Saka ndamashandisei 2 gig ndadzishandisei ko 2 hours dzatopera. Aiwa vanhu veConnect ka zvamuri kuita hazvina kutombonaka kana. Imi muri kupinda kuna kuya ikoko tizotaurirana. Munenge muri kutochinjana kuti this time ndikajusa umwe oshandisa neni. Bozuro ndakatenga amwe akapera. Ndatenga amwe apera zve. Ndadzishandisei 2 gig. Ndokumbirawo mabundles angu back. Ndinokumbirawo kamusende back mabundles angu. Muripi imi ndiuye ikoko tizonyatso kutaurirana. Tite 1-on-1. Because handishandiri mina, handishandiri mabundles. No. That's a no for me. Handishandiri mabundles ini. No.